idzi hembe pane munin'ina wenyu akakuona ipo panapa akati sisonga wanochena anditi saka idzi hembe dzenyu idzi anditi negrosari renyu iri rekuti munge muri munodi munge muri munobatsiranawo nechi munobatsirikawo nevana so ticharamba tiinemi ndofunga zvese zvese this time zvese zvamungada kushandisa zvirimwemo so ticharamba tiinemi ticharamba tingokurangarirai aiwa chitendei so zvese zvirimo imomo tangozvi but grosari renyu rese rino so aiwa ndinoda kutendai nesapoti yese yamunotipa rambai muchisapota amai Naomi naTsitsi ticharamba tichimira tinavo kusvika zvanaka anditi ndinoda kutenda muri SN TV nekuramba muchisapota ndichivimba kuti mucharamba muchimira navo kusvika zvadi kusvika zvanaka kune vese nezvavakatumira aiwa ndofunga muri kungoona kuti zvakarongeka nditi thank you so much pane vari kunzwe bata vamwe vari kutibata makasununguka futi kutibata kuti tinge tiri tinoramba chibetserana nehama yedu muchinzwawo kuti ngezvipi zvatiri kuvarongerawo maprojects atiri kuvarongera so makasununguka kutibata panhamba dziri pascreen basa richienda mberi so vatete aiwa tinotenda Mwari alright from Uncle Saint nehanzvadzi yavo chitichi much love